Ndadzoka. Hi guys, hey guys, can you turn that camera to me, my guy? Thank you. Yes. Sorry guys, it's the network. I don't know the network is giving us problems. It's okay, how is your Saturday? For the way you want to confuse me. You people, you don't know where you stand with me. Where do you guys stand with me? What's happening is I want to shout at you today. Today, I want to shout. Today, I feel like shouting at somebody. Somebody, come here. Today, I want to shout. Can you hear me? Let me know if you can hear me. Good morning. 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 Let me know if I can hear you. I want to shout at somebody this Saturday. How are you guys doing? So, network here, Nas. Mom is on live. Don't call my phone. Hey, I'm busy. They are on their way. They are on their way. Don't call my phone. I'm busy. Hello? Guys, I want to shout. Come here. Come here. Today I the vex. I the vex for you people. My country people. Why are you so difficult, my country people? Why are you so complicated, my country people? Why, Zimbabweans? Will we ever agree? Zimbabweans, tell me, my country people. So, all this time, I'm having this gap between my teeth. Some of you are shouting at me, oh, you look ugly with the gap tooth. Oh, the gap tooth is like a vent, is a dress of a vent. Oh, that event is like is a runway. Oh, it's like a bridge. And then I decided, okay, I want to put my implant, my tooth implant. And I go to the clinic. I put my implant. The dentist now gave me a trial for my tooth. Say, so we are going to put this tooth on you. You start crying. Why? It is your signature. Don't remove your signature. It was your marky. Your way you looked pretty. You looked... My friend, what do you want from me? Tell me, what do you want from me? Facebook people. Facebook people, why do you have a coconut head, Zimbabweans? Your head are just too hard like a coconut. You don't know what you want. You don't know what you want. Hey! You will not kill me in this life. You will not kill me. And don't put that thing. Why did you cover? We want our tooth back. Yore. Before you are insulting me. Oh, you look ugly like the Parakash. Oh, this tooth gap makes you look like you were beaten. And then there was a bridge. Oh, if only you would cover. I go for my own. I waste money to get a tooth implant. You start making noise. Oh, bring back our tooth. Oh, what not? Huh? What kind of a people are you? Huh? What do you want from me? Do you want me to kill myself for you? I will die for you now.
I will die for you now. Huh? I will die for you people. Hey. And now uyu makaudza munhu kuti Bendy was a public stand. Guys, you see me, I'm driving my Benz now. I don't have time for people who don't know what they say. Honestly, in these days and age, you see people still wanting to fight and looking for stories. Which public stand? I'm still driving my Benz. This is my Benz. I'm actually on my way to the garage. I want to put a number plate written Cat Mother. Hi. What number plate should I give my Benzaudo? I want to give it a special name. I want to give my car a special name. Cat Mother. How is that for a number plate? I'm thinking of just putting that number plate Cat Mother. I mean, I go to Anzishoni my Benz angari public stands. Guys, we really don't have time for trying to explain to people. Gone are the days when we live for explaining to people. People will always be people. People will hate. People will hate. People will hate. Go and get that money and leave $10. Munu, aungambo mugone mupenyu munane mtauro wake. But you know what I told myself? I told myself that unnecessary people in my life block. People who drain energy, my energy. People who drain your energy in your life, block. Stop entertaining people who drain your energy. People who are jealous of your life. People who are bitter about your life. Don't keep them. Even in your contacts, block them, remove them, erase them. They pull you back. You can't keep on explaining yourself to somebody or trying to please somebody. Do you know there are people who are living under blackmail because they are afraid of saying the truth about their friends? They are afraid of coming out to tell their friends, oh, listen, we are friends, but you mislead me. You are living in blackmail because you are afraid, okay, this person is my friend. And then you live under blackmail. You live under slavery because you are owing who? You are not owing anybody in your life. If you see a friend who tries to control you, who does not like your progress or success, why are you keeping that person? Oh yeah? Why are you keeping somebody who does not love your progress? Who does not support you? Who does not cheerlead you when you are doing good or when somebody blesses you? If you see your friend being jealous about you, that one is not your friend. Can I get an amen on a Saturday? If you see a friend who does not cheerlead you when you do good or somebody blesses you, if you see a friend who always wants to lead you to distraction, if you see a friend who does not have a spirit of forgiveness, if you see a friend who does not support you, who wants you to fight with people always, that one is the witch. Remove, delete, block, unnecessary negativity. Remove, my guy. So Gareana blackmail because anzi ndine shamwari. Ukaona shamwari no gara ichikukurudzira zvakaipa. Oro kuda kuti kukurwisanisa. Did you get the money? I did. He's not a good friend. Shamwari inogona kukukontrola kukuudzira zvekuita kana kukuti ita so ukasaita so ushamwari hwapera. Let that friendship end because it's not benefiting you. It's not benefiting you in this life. Famba nevanhu vaunoona kuti ava vanondisimudzira muupenyu ndikaitawo chakanaka vanofara neni havashuwire kuti ukaona shamwari inokuza kuti urambe uchinetsana nevanhu mulife yako haidzi shamwari. Shamwari chaiyo inovaka kana kuti ukaita something ndo zvawazofunga. Hanzi neuyu pfeka maski ndo inovhara kutyosoro here kwaana iwe tichaona iwe. Zvekukosora kwangu ndo zvadii. Ndiri kumhanya wangu sori. Kupfeka maski ndo kunovhara chikosoro. Ndinongokosora kamumaski nayo. Ko ndakosorera kumba kwenyu here. Handiri kukosorera mbenzi mangu. Warwadziwa neine chikosoro changu naiti nashi ndayazokosorera kumba kwenyu here. Ndiri kukosorera mbenzi mangu shamwari dzikama steads. Machanks haachekwe. Anditi? Ndikuda kutoenda kugarage izvezvi kunonyoresa mota yangu kuti Cat Mother. Ndonyatoti munyatsondirecognize chaizvo.
personal plate. Chai. So you know what I'm gonna do? I am eventually going to cover my veins. Ndakatoenda kwa doctor kuti ndinogadzirirwa zino richaiswa. Zino rangu rindiri kuriiswa nezuro yanga ingori sample yengokuudza kuti zvakamira sei. Otherwise ndiri kunobvisa zvangu zino, ndiri kunoiswa zino because makanyanya kundichinyira straight dinhawo yevende rangu. You made me lose confidence. I used to come here and smile for you people. You made me lose confidence. Mchingonditukira nyaya yevende rangu kusvika ndanobvisa mari ndikati dhokota vharaiwo venti. Saka very soon my tooth will be ready and I am closing the gap. And gap racho ragaro uri kukura kuti uzoti uri kukurirei gap racho ranga ranyanyisa kani kukura gap. Gap ranga ranyanyisa kukura iri saka I'm going to close it. Saka utanga kuma next week ikokoko. Venti inenge yavharwa. Ndidi kukunyeberai guys. You know me. Inini ndotaura chokwadi. In life ndakazvidza kuti I will never be a slave of anybody. As long as you don't put food on my table, I will never lick you in my entire life. As long as you've never helped me with a cent, akana. Andinamati munhu. Ndonamata Mwari. Andimboraramire munhu kana shamwari yanetsa kana kuti munhu anetsa muupenyu hwangu chaimo I delete. Munhu wandinogona kurarama muupenyu chifunga kuti ko ndikadai ndinotadza kuwana sadza rekudya ndo wandinogona kutombopota ndichiterera. Kwete kuti munhu wonje anongofunga kuti aiwa ndoda kungokulidha kumass distraction. Waiswa kumass distraction mangwana upenyu hwako hunovei. Pane vamwe vanhu tinongochengeta muupenyu hwedu vasina kana kuti uti vari kuitei. They are just doing nothing in that our lives. Why are you keeping those people? Straight, is it? Yeah, we're going straight. Don't keep unnecessary people in handidi my unnecessary circle. Shamwari nongoda kukuudza kana muri panyaya dzekurwa kana kuti dzekuvengana kana dzekuti why should I keep you? Why am I keeping you in my life? You don't want my progress. Go. Vamos. You don't want me to do good. Vamos. You don't want me to forgive. Ukaona shamwari inouya kana kuti anzi waregererei munhu. That person is a complete witch. Munhu anouya kuzokuti naiwe waregererei munhu. Saka unengoda kuti munhu ndife nechigumbu. Ndoenda kudenga uku. Ndononzi naMwari nai imi mai. Reason one yamuri kuregedzera kuenda kudenga zuva ranhasi kuti makatadza kuregerera munhu. Wakaurayirwa munhu here unotaura kuti ndinochengeta chigumbu unoita chekusungirira kusvika Jesu achiuya. Jesu chaiye zvaakakuregerera nanhasi uchiri ungotadza one. Kuiwe unotadza kuregerera uri munhu akaita sei? Grudge, bitterness, hatred inokuuraya iwewe uri kuzviita. Godo muupenyu kurwadziwa akutombouraye munhu wawakamaka. Munhu wawakamaka rutomukamaka sena achimwa tii nechingwa chine mazai. Iwe uri kumuka uchidya jocho nenyaya yestress, bitterness. Iwe shamwari iwe. Uri kumuka uchidya sadza nenhunguru nekumaka munhu kuita godo kudai so rigobuda godo rigozara panapa kuita goita kwete rekuti hanzi uri kurwara goita regodo. Shamwari repent. Andimbokunyebere ndaitombozvita we zvinorwarisa zvegodo izvi. Godo unorwara. Godo ndoriziva ine hama dzangu andichadini nyungudutsa godo hama yangu. Wherever you are, melt that. Nyungudutsa godo. Rinouraya iwewe because unogara une stress. Ukaona godo richiti Mwari ndibatsirei so nyungudutsai godo namatira mweya wekuti Mwari nyungudutsaiwo godo mukati meupenyu hwangu. Mweya wekungobatirira chakaipa. Wakaurayirwa munhu here. Tomboti pamwe wakaurayirwa munhu tobva tataiwa it's okay. Ndosaka uri bitter because pane munhu akaurayiwa. Zvokana pasina kungorwadzirwa zvinhu zvekuti zvinosorovheka zviri solvable. Let go. Unozvisungirira zvinhu zvaunofanira kuti uwane muupenyu wakangosungirira chete straight. Unosungirira kusvika rini? Until when uchisungirira nawo ningi akazondidai. Ende nyaya iyo haiperi. Tofusana kumapena kwei. Munhu wauruda kusvikirana naye kumapena atokumbera akagohwesa kudhara bhora rake. Unoda kusvika naye kumapena kwei. You are just wasting your precious time.
If you don't like somebody in this life, try to avoid that person. That way you won't hate. Kumuvara kuvara kwese kwaanowanikwa because kuramba uchimona unokwara ende godo rinokwadza. Godo is very painful. I don't want to lie. That thing called godo is very, very painful. It kills you. You ndiwe unofanaro. Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanenge akatokugadzirira muupenyu hwako, zvaanenge akakuisira, zvaakakurongedzera kuti ndiri kungofunga kuti ningi uyu akadai so zvinhu zvake zvinofamba, but auye pakasviba. Mwari haasvike pakasviba, anoti kusvika adzidza. Kwadi umbogara pasi umboona kuti naimi ko zvinhu izvi ko ndikangoita let go unofa here. Isu tine vanhu vakatitadzira muupenyu zvinorwadza. Do you know what I did recently mwe musi? I went, you know, my daughter always goes to see a dedvake. I want to give you, and I like teaching from my own experiences. I don't like coming here to preach what I don't do. I preach what I do. I want to tell you something. You're turning left. I always send my daughter Kumbakuba mudhara wake. Anditi, my daughter Titi achinoona dad wake. And you know, I never really had a I never really had a one-on-one with Baba Titi's wife, like face to face. We never met, we never seen each other. Makana from afar. So this other day I was like, no, I'm not going to send my PA to pick Mana. I'm going to drive there. Then I drove kunoenda Kumbakuba Batteries. Ndakabvunza ndikati muri kwere kumba Baba Titi vakati yes. Because na Baba Titi now we are friends. We cooperate really well. But with the wife tasata kamboonana. Munoza kuti pakutorerana varume pane kamwe kagodo, so kaunogara chingoti munhu anditorera murume, you get. So that's kagodo kandaive nako. So I drove ndobva ndaenda Kumbakuba Batteries. Ndobva ndasvika Baba Titi. When was this was? I think 3 days back. It was 3 days back. I just want to tell you something. So 3 days back, that driver ndaenda Kumbakuba Batteries kuya ndasvika. Zvanisana ndakamboita. Ndobva ndasvika pagedhi, right? Ndasvika pagedhi paya zvakanaka. Ndobva wasu apinda mukati. Wasu ndiye anopinda kunotora mwana. Wasu ndobva apinda mukati. Ndobva anoti tauya kuzotora Titi. Mai vake vari panze. So when the wife heard kuti mai vake vari panze, can you check your Brighton now? When the wife heard kuti amai va Titi vari panze vauya kuzotora mwana, akavhunduka. You know. Reason why akavhunduka is akafunga kuti asi mai ava vauya kuzoita noise. So Wasu came back and ndikanzi no, mukadzi waBaba Titi arimo. Ndikati go and call mukadzi waBaba Titi kuti abude panze. So Wasu went back again. Ndikanzi amai Titi vati budai panze, ndoda kukuonai. Zvakanaka zvinenge. Ndobva mukadzi uya ari mumba 10 minutes dzakakwana ari panze. 20 minutes dzakakwana ndiri panze ndakangomupakira. 30 minutes she's inside. Do you know what she was asking herself? Don't know tichi. Don't know mamore Sanchiti chi. Maybe vari kuda noise. Maybe she was like aizvitongesa. Oh yeah. Answer kuma 2:30. So Titi mvanati enda unoti mainini vako muri kudiwa namama panze. Titi mvaenda sikazi no, don't worry, my mom is harmless. She wants to see you. So the wife now got out of the house, Baba Titi's wife, and then she came to the car. You can actually see that this person arikuchka. You get what I'm saying? Airakidza kuti arikuchka. Ambasvika panjiri. Do you know what I did? I smiled. Ndakasmile zvasanda ndakamboita. Ndikati munofara here? Sikanzi hi. Ndikati I'm okay. How are you doing?
sikanzi I'm okay. Ndikati great, nasi ndini ndauya kuzotora ndega titi, ndauya kuzopika mwana ndiri ndega, and to see you and to thank you for taking good care of my child paanouya. You know, she was shocked. You know, I've never, unonyezoroti munhu ashokwa. Munozati she was just like, okay. Because she thought kuti amai avauya kuzoita noise here, vauya kuzoitei. Ndikati I want to appreciate you, amai nini, for taking good care of Titi. Even akauya kunoku, she feels at home. She feels there is a mother. And you know what? Past is past. Whatever happened, happened. We want to co-parent our children together. Zvisina kufungirana, zvisina kutukana. Mangwana, I will die. Then mwana anosara newe, unombata sei. You know, she felt relieved. She felt relieved. I got out of my car and I hugged her. Ndikati, you know what? At the end of the day, you don't keep grudges forever. Whatever happened, happened, and it happened, it's in the past. We don't care who took who, chi chakaitika. You are the wife of Baba Titi. I am no longer the wife of Baba Titi, but we've got kids, Baba Titi, that we have to love. You're supposed to feel safe when your daughter comes to me. Titi is supposed to feel safe when she comes to you. Let's co-parent, zvakanaka, in peace. Ndakaona mainini vachisekerera, vakasekerera mainini zvekuti ndakaita kunge ndichaita seko. Ndikati, you see, zikanzi, you know, I never knew kuti you can be this person. And ndaitodo shungu dzekutaura nemi zvakanaka, but ndaishaya approach. This is good. Ndikati, this is good. Sometimes tinoisa mabridge even pavana vedu kuti vaone ana baba vavo zvakanaka. Nenyeuti unongogaya kuti hey akazondida. Yes saka chafaka dai. Do you know kuti mangwana unofa? Mwana wako anobatwa rafu. Nenhau yekuti iwe wakatadza kugadzisa zvinhu usati wafa. Mwana wako anobatwa kaki. Nenhau kuti wakatadza handisi kuti vana ngavaende una stepmother. Zvinorwadza. Ana stepmother, not all of them are kind, but there are some who just need to be told common sense, then they become kind. Avazi vese vana stepmother kunze kuva nemoyo wakanaka. Never. Kuna ana stepmother anodyisa mwana madhodhi chaiwo kumuisa mwana wemunhu weti kuti mai vako mwana anopinda nhamo. But if you make peace nemukadzi wemurume wako iyeye, I tell you, your child is safe. I know it's hard to believe because mwana mai tinosungirira, tinozviziva tinosungirira. Ini ndosungirira zvekuti hekani waro. Indosungirira zvekuti inini ndinotonzi mai musungiriri. Ndinosungirira, but dzimwe nguva think beyond pain yako. Think beyond your pain. Do you get what I'm saying? Wakangofunga kuti iwewe, you are being selfish. You have been hurt, we know that. You are bitter, we know that. You are not happy with the treatment you got, we know that. But think beyond your pain. Vana vako vanozovei ukachengeta chigumbu. Wakati vana vasaonane nehama nevari surrounding, ukafa vanoti batwa kaki. Vanonzi amai venyu vangu vasingadi kuti muye pano. Hondo iyi anoda kuita iyi kai. Remember, you are gonna die. You are gonna leave your kids suffering because wakatadza kungoita let go. Zvinorwadza zvokutorerwa varume if tozviziva. But think beyond. Chero usingade munhu unongoti kune munhu, no, it's okay. It's fine. Mwana wacho naye oita peace. Yekuti mangwana unozati unofa kudenga akudzokeka kana kugena kuti anda akudzokera zvezve kutanze munhu anomuka chipoko iwe unonyeba iwe unofungwa nezvauri ungamuke chipoko iwe hakuna chipoko chakaita sewe chinowanikwa kana mastreets. Vai vanomuka chipoko vari privileged. Vai haumbomuke chipoko usachikidzire vanhu, hauna kana kumuka kwaunoita, haumuke chipoko. Mwana anorakatywa na stepmother, iwe uchibongomora uri kugena uko apa unenge uchitsva. Unenge uchitsva sauri kugena mwana achirakacho ndokumbira kudzokera kuti it's too late. Make hay whilst the sun shines. Do you hear me? Mabig house uko. We are going to get radzoka futi. And Sunday is kwazino, it was a sample. Richard Varwa very soon. It's still there. Haumuke chipoko iwe. Haumuke chipoko kurivenja. Usambo nyeberonzu ja revenge kana wafa utombomuke kana haumuki.
unenge wakatsikirirwa mubox rako zvazvokuti ndichamuka hauna iwe igara pasi haurevenge munhu. Make peace now when you can, when you are still able. Not danzi Mwari wauri kuti revenge for me. Sometimes God wants peace instead. He does not want revenge. God is not the God of revenge. God is a God who mends, of amendments. What I have seen about God. God is a God of amendments. He's a peaceful God. Let's not misdirect our prayers when we pray. Mwari revenge for me. Munhu ngafe. Unobuda digita. Munhu. Iwe wakambona matira kuti munhu afe mamwana otomuka akatenga mota nyowani. Sandika kanza ndikapendi kacho. Apa unenge waita 3 days uchifastira kufa kwemunhu. Otonzwa kuti mangwana amuka akapromotwa. Mwari haashandi nemaconditions ako. Anoshanda nemaconditions ake. Unorira nendimi kuti munhu afe. Mwari anenge akangokutarisa chikuti uyu ngafe, Mwari ngaaparalyzwe, Mwari ngaaite paralysis, Mwari akandirwadzisa munozvisiva, ngaaende muromo pasaidi. Antomuka muromo wake wakanaka zvisingaiti. Muromo wake uri on point, wauri kuchemera iwe. Iwewo ndiwo ntomuka uchirwara. Mwari ari very funny muitiro wake. Ndakamustada ini ndini munhu akasada Mwari ndakumunzwisisa muitiro wake. Zvaunoda iwewe anogona kusatoita, wandoita opposite. Teramira, forgive, let go. Uone kuti zvimadoors anovhurika. The way we co-parent, if you see me and Baba Titi right now, you will be shocked. Baba Titi vanoridza Rita nemukadzi wavo musi unono ndakatovesa pastatus pangu. Kudhara paifiwazvo kuti waridza chi? But as they co-parent, we are now going out together as a family. Ni vana vake nemukadzi wake, ni vana vedu Titi nemwana wemukadzi wake. Mother mfeso wako wangu. A lot of people wish a lot of evil to people, but vanhu vese chimbokonfesa kuti vanhu vese vaunowisha iwewo vakafa. Zvavanamatira kuti vafe vakafa. Zvavanamatira kuti varemare vakaremara. Zvawakanamatira kuti asazvare haana here mwana izvezvi. Zvawakanamatira kuti afe asina mbereko haana here mbereko. You are wasting your prayers. You are misdirecting your prayers. Stop misdirecting your prayers. Stop fasting without knowledge of what you are fasting about. God is not a witch. God is a God of peace. He died for you. Iwewe nezvivi zvako. Inini nezvivi zvandotadza every day. He still died. Akati ndovafira zvangu mabombo klatsa. Kweiwewe wakaita sei? It's not easy. Yes, we know that. Don't be complicated to the complice. Don't be hard-hearted. Now we are the best of friends. Vanotaura zvavanoda. Baba Titi calls me. Mukadzi wavakavata pachipfuva chavo. Vanotozoti hapana zvekutaurwa. Because vakuziva vakutrasa kuti no. Baba vakabva vachinoona mwana wavasi kunolambasana nauyu. Zvitori bo zvakadaro. Izvozvo izvozvichane ndiri kutoplana vacation yangu naBaba Titi nemukadzi wavo nevana vedu. Yes, why not? Kungokurakidza kuti no, at last Mwari akazongondiropafadza handichisina godo newe. Ndokutora iwewe nemukadzi wako nevana vacho ivavo toenda kuvacation kunyanga uko tonotamba zvekuti. Usavhise pahanga strike nezvinhu zvisina basa iwe. Hanga strike yaunoita chi? Let it go. You need that peace. That peace is not for that person, it's for you. Do you know why you are peaceless? It's because you don't want to allow peace to reign. Mazwano, I am at peace, guys. I don't want to lie. I am at peace. Mazwano, peace yangu. I feel so rich because I am at peace. I'm at peace with the universe. Serenity is in my house. Serenity is in my house. I just feel so peaceful. Unoziya moyo wangu wakareruka so. It's not easy. And this is good to tamba imese.
but you can still forgive and stay far. Still, zvakanaka izvozvo. Forgive and stay away. And wakaona munhu wekuti haasi kuda kuregerwa kwacho, anoda hondo, iwe forgive yourself. Mwari anozvinzwisisa. You get what I'm saying? But ukaona une shamwari inobatikana kuti waita chakanaka kana kuti waita, shamwari is bad for you. Shamwari inokuti ione kuti wadai anotanga kuti but wazvitirei, are you forgetting? Don't be reminded zvawakaitwa unozviziva. Why do you need a counsel yekuziviswa zvawakaitwa? You don't need anybody's counsel. You need God's counsel. Hey, wakanganwa zvakakuita. Ha, wakanganwa. Iwe wakaposera usingazivi zvawakamboitwa. Chitambaka wakachenjera. Handiti? But the bottom line is wafu. Handiti? Don't misdirect your prayers. Not all women are like that, but it's my wish. Do you get what I'm saying? Don't misdirect. Pray. Kana uchinamata kana kuti wakanganisirwa. Munamato inodairwa naMwari ndeuti Mwari ndipei simba. Ndisimbisei. Pane zvandaitirwa ndisimbisei. Kwete kuudzira Mwari. Mwari andimuri kuzviona. Munhu ngaamame Jesu. Munhu ngaamame. Mwari anotovhara nzeve. Mwari haite zvokumamisa vanhu. Never chaiko. Ane kamurangiro kake. Wakamualawa kuti aplay makadzi ake. Munhu wauri kuda kuti amame anomama zvakanaka. Zviri peaceful. Yes. Hi. Yes. How may I help you? Hanzi, nafali. Rega ndiuye. Ndikutopinda mukati yena ndichida ndikuda kuti mota yangu iswe personal plate. Rega ndiuye. All right, thank you. Unonamatira munhu ngaamame Jesu. Mwari haite izvozvozvo. Anokuseka sokuti zvokana munhu ndakunzi ndimamise munhu. Mwari ndiye akasika munhu iye ari kukuita rafi yeye. Handiti? Namata kuti Mwari ndipei simba, muri kuonawo zvandakangoitwawo nemunhu uyu. I leave him unto your hands. Ipa munhu kune musiki wake. The creator of this man. Ndiye makasika munhu murume uyu Mwari. Ndoda kumusira mamuri dhila inaye. Handiti? Muone zvinoita mazvo kana ukanamata uchanzi Mwari. Mwari munhu ngaamame. Imi. Muri kupedza nguva muchiita prayers ari deadly. Mwari anozviona guys. Nosaka muchizoona vamwe vanhu vanokutadzirai muupenyu. The reason why vachitambura. It's enough punishment. Yaanopiwa naMwari. But hauzvioni, iwe uchida kuti munhu afe. Wasiya neine munhu anoisira munhu mushonga mumunhingirikini. Wasiya neine munhu anoisira mushonga munhu muti adye afe. Ikoko kutotambura kuri kuita baba vemwana wako vachishaya basa. Ibitterness yako iyoyo. Andori pa punishment isingaiti haungozviziye chete. Iwe ucharuda kuti munhu abva atofa zvekuti Handiti? So this is just what I wanted to tell you. Pasvaranas. On a beautiful weekend. Handiti, forgive. Let go. Ndizvo here zvandiri kuita izvo. Handiti ndiuyeka. Ndakaita straight. Thank you. Mwari asi blazi wedu watoda kuudzira zvekuita. Kana kuti sei izvi zvazoitika ane kamitiro kake. Handiti? Saka ndozvanoenda ngokudza yangu on a weekend like this. On a weekend like this. Fali! Uyandi kumborese? Saka I love you guys. Chiswera emushi. Ndauya zvangu pagarage apo. Korise kufali.
chimbomurisa kavana vafali ndakaudzwa kuti pana fali fali munomzivere mukomana mupfupi uyu the rich kid of Punjab Motors. The rich kid of Punjab Motors. Reporting like right now. Ndina maid titi pana. Skillful. Skillful. Ndaba maswa nditsvaga mukanzonzifala hapo. Nasvika ndichikutsvaga. Andakararai. Andakanita. Ngwakarowa nemamba. Kana ndiwe doreni. Ndanenda ubva. Fali ndoda kunyoresa mota yangu kuti Kate Madala. Hapana chinoramba. Zvese zvamataura. Skillful kazviba. Skillful. Panapo zvinopera pana Punjab panapo. Ndokuitira. Ndoda kuti nyoro unzi Kate Madala zvityise zvinyatsoita zvityise but icho ndechemari icho ndokuchida icho. Sarati. Mamaira. Ndo the fastest car banitsidzira pana. Anditi? 120. Moresa ifalu wanzo. Wakati zvenyu. Wakazogadzana nini? Aiwa. Yame yangu ndima yomwana wangu wewe siyane nenyaya kurwa mukadzi tinokurova pani asana mboro kana mbama yangu waiziva iti sho na mwari kudai wana anenge achingosasa masasi kuti nyaya dzifambe zita rangu rihombeka ndangofana une pane mwana pakakosha zvekuti fali nani chitoudza vanhu vava ndichiti nini pane mwana ndaimbodaro na baby daddy wangu but tinokura as we go. That's true. Unogona ngoita friend nemunhu wakaita naye mwana zvogumira ipapo mwana uchengeredza you doesn't necessarily kuti munhu anofanira kuita enemy yako. Exactly. Aiwa atiri palevel chiro mukavabvunza kunzi kuti hatisi my enemies. Anti chimboro wakadhenseka pane munhu akusiya. Ndoro wakadhanza. Mboro wakaskillful. Guys, baba ireka timboita zvebasa panapa reka ndimbotaura pano paPunjab handiti I hope madzidza pane zvandandichikudzidzisa izvi. Ndikuona mahaya asikupera. Hi everyone. Fali hanzi my crush. Fali une mukadzi kayo. Fali ndine mukadzi here. Happily married. Fali is happily married. Ina muchingomhanyira kunhangirira. Kungobvunza usingu vanhu. Inzara here chiko. Kasika ndikumuona zvangu lezi. Hey Fali. Aiwa pumbadzisa Fali anozikanwa komana. Fali unomboita nezveko unozika. Vanhu chenye yangu yemotivation yangu hai Fali. Fali uri famous, uri celebrity. Zvakaoma. The rich kid of Punjab. They need to know. Aiwa ndevangu azviperi. Naso tombonendesa lunch. Andirambe. Anditi. Atoenda lunch. Guys, saka musikore zvakanaka rekatimboita zvebasa ndakudza idambogadzirisa Benz auto yangu imboiswa chipersonal plate maiza kuti zvityise so zvinyatso. Yeah. Maibata. Tobatana pa next round and I love you. Bye bye.